Zimbabwe yangu mai, vakomana hazvina kumira mushe. Pane mapictures ari kutendera ekuparire nyatwa. Vanhu havari kunyatsi kuti kana uri mboriwe uchinzi waadmitwa muthis hospital aiwa yava nemakore nemakore yatoona kuti yavakiwa since independence. Panguva inoyi vanhu voshamisika kuti what is the state yakadai yenyika yeZimbabwe inoonekwa kunzi each and every day mamillions aiwa ari kubuditswa munyika yeZimbabwe. Sandapinda masvika budanyorwa pana budo subscribe like on the bell icon. Tipinda pahendo yanini emobudanyorwa muchinzi. This is a movie of Parenyatwa, a referral hospital in Harare, the capital city of Zimbabwe, and this is 45 years after gaining independence from the colonial powers. This is happening under the government of E.D. Mnangagwa, whose bootlickers claim to have built 2,800 schools in 7 years. If he could build schools in such a speed, why can't he renovate the module of referral hospitals? Thomas Komdanyo Panapa accuser our Mashoko Akataugwa, our net the Herald Zimbabwe says this post American actions our more than 2.8 schools Akavakiwa net the Mnangagwa regime called the Second Republic Iowa Vasha KUPINDA in power. Pangwa inoi Mashoko avhundutsa vanhu vachiti kana vachikwanisa kuvaka igate rate chinovatadzisa kungorinovheta zvavo chipatara chinozivikanwa kuti chinosevha malives, chinoisipa upenyu, chasana nezvikoro. Panguva inoi vanhu vanyatsokuona kuti under Mnangagwa government aiwa it is a scam, tiri kungonyeperwa. These guys aiwa especially vanhu vachipublisa nhau dzakadai so dzinyatsokuona kunzi manyepo. Panguva inoi zvonzi these guys they might be handled accounted for, noda kwokuti aiwa vanenge vachipublicize information yenhema inokanganisa our own country and its stability. Mashoko anobuda panapa vanhu vanyatsokuonekwa kunzi aiwa Zimbabwe is a crime scene. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.